Mhosva ndipinza musunga ngati mhosva mbiri. Yekutanga yacho yakaitika gore rakapera muna September. Apo ndakaita kahijeki ndakafurirwawo nezvandaiona pa social media. Kune vanhu vakanga vanifurira nitore mota yasekuru wangu andaigara nawo kuti tiitengese. Akanga iri Fortuna GD6 ndandatora. Edition. Wangotora mota ipi? Fortuna GD6. Alright, ndo ya white sika GD6. Yeah. Shika kubeshina. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2 63774872063. Makadi muri yeZimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Pelagia wekwamupurwa kana kuti Sokosina. Ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu Home Away from Home. Pachirongwa ichi kune vachangotanga kuchionawo muzuva rekutanga ranhasi. Chirongwa chandinofambawo ndichipinda mumajeri akasiyana siyana chiona mukana wekutaura nevasungwa kuti tinzwe kuti imhosva ipiko yakaparika kuti vazenge vari muusungwa uye zvine mararamiro avo vari mukati meusungwa. Saka nhasi ndawana mukana wokusvika kwaMutoko, vamwe vanokuti kuTokyo. Ndiri pano kuMutoko prison ndobva ndawana mukana wekutaura naEdition Nyamiti, mukomana ane 18 years ari mukati meusungwa. Saka vadiwa vatariri, regai tinzwe kune mukomana Edition kuti imhosva ipi yakaparika kuzoti ave ari mukati meusungwa muzuva ranhasi. Ndinokuchingamidza Edition. Makadi. Ndiri right zvako. Edition, vadiwa vatariri panguva ino vangadawo kuziva kuti imhosva ipi yazokupinza muusungwa muzuva ranhasi. Mhosva ndipinza muusungwa ngati mhosva mbiri. Yekutanga yacho yakaitika gore rakapera muna September. Apo ndakaita kahijeki ndakafurirwawo nezvandaiona pa social media. Kune vanhu vakanga vanifurira nitore mota yasekuru wangu andaigara nawo kuti tiitengese. Zvino ndakatora mota yasekuru ndikaenda nayo kuBeitbridge. Chibva ndazonobatwa nemapurisa. Ndabatwa nemapurisa ikoko ndakadzoswa kuno kwaMutoko. Dari apa ndane makore 17. Chibva ndaregererwa nedare muna December richinditi tiri mwana mudiki. Adaro ndaregererwa ndakatongiwa gore rakabva ranzi wholly suspended kuti pa 5 years dzinotera ndisazobatwe neimwe mhosva mudare kunetsana nemunhu. Ndabuda muna December ndakazoenda panze. Pane mukomana ndaitamba naye andakapawo phone yangu. Ndamupa phone yangu ndatakurirana kuti aizondipa mari. Mari yacho akazokundikana kunge achindibhadhara. Vandaenda kumba kwawo vandatora zvinhu chikwereti ikoko. Vabereki vake vachibva varipota mhosva vachiti tatorerwa zvinhu zvechisimba pamba. Ndakabva ndasungwa zvekare muna February yegore rino. Vandatongiwa gore riye randakambosendekerwa parutivi gore rakapera nemamwe mamanzi 4 months pamusoro. Saka pari zvino ndikati ndaseva 3.5 months ndi paMutoko prison. Ndasarirwa nedzimwe 9 months kumberi kuti ndizonge ndichibuda. Alright, ndinotenda Edition, ndichaita ndichikudzosa kumashure nekuti apo panhoro. Ini ndoda kunyatsoziva kuti chii chakaitika musi iwoyo nezuva racho waiva musi upi pawakazoita pfungwa dzekuti wakunotora mota yasekuru. Wakazviita sekuti ukwanise kutora mota yasekuru unosvika kuBeitbridge pasina kuona. Wakanga uri musi wa 10 September gore rakapera. Sekuru wakabuda wachiti wari kuenda kuHarare for 3 days wachitisiya pamba nemumwe mukomana ndani naye. Zvino wachangobuda ini ndopo pandandakaona vanhu vaida mota pa social media vakanga vanifurirawo. Ndibva wadudza kuti kana uri wega chita sechitora mota. Ndakabva ndapinda mubedroom masekuru ndepawindo. Chibva ndatora makiye mota. Ndatora makiye mota ndobva ndakadrive mota. Chibva ndaenda ndikanomira kwaMurewa ndikaenda nekuHarare
nekwamutare road nekwamutare kuti Beshinaf ndanopinda Bedbridge. Ndaenda Bedbridge vanhu ndaida kunosangana navo ndakabva ndanosaya kuvaona, communication yakabva yashaika communication. Ndo pandakabva ndafunga kuti mota ndoita sena, ndo pandakafungira kudzoka kuno. Ndafunga kudzoka kuno ndakabva Bedbridge ndichibva ndasvika muBeshinaf. Ndasvika muBeshinaf ndo mandakamira. Ndibva ndafonera mapurisa angambonifonera wamashure achinitsvaga. Ndabva ndamafonera kuti mota iri kutsvagwa iri pabridge paBeshinaf paNasawe. Ndo pandakafona iwo mapurisa ekuno akabva afonera maCID ekuBeshinaf ikoko vachibva varedha nzvimbo yandakanosvika ndichinopaka mota iyi ndakabva ndabatwa. Ukabva wabatwa. Wataura iwewe kuti pane vanhu vawaitaura navo pasocial media vanga vakufurira. Vanhu ava vaiti ndivanani? Muchitanga kuita nhoroondo yekuzonge muchiwirirana pakuchitora mota, vaitaura vachiti ndivanani? Waitwa neta nezvepanic beating and car braking vachizviitira vari kuSouth Africa. Namba dzavo ndakanga ndadziwanawo mugrupu rakanzi Prayer Warriors in Diaspora. Ndo paWhatsApp ndo pandakange ndazvionawo pane vanhu vandakazotaura navo spesi atazosvika pautaura nyaya idzodzo. Taura nyaya idzodzo. Prayer Warrior iwo wainga wapinda mugrupu muchiita sei pawakapinda mugrupu rako iri? Ndakangoolawo grupu paWhatsApp. Ndati maPrayer Warriors vanhu vari mudiaspora ngenimbopindewo nimbojoine grupu. Pandakapinda mugrupu muye ndakabva ndanoona link rerimwe grupu rakanokandwemo rakanzi car beating and car braking. Ndaona grupu ndakambotanga kuriignore. H2 ndaona futi link raro razokandwa rimwe zuva ndakabva ndapinda mugrupu muye. Ndo pandakazonzi mwana wese anenge ari muno introduction picture age paunobva. Saka ndasenda mapicture aye wakabva wandotsanangurira zvinoitika mugrupu mavo. Vachiti tinotenga mota unyangwe iri yako unyangwe mota yakabiwa. Ndozvavaitaura vanhu kana nemota yacho unosenda mapicture, wasenda picture mugrupu muye ndo pawakuudza kuti price yakati. Kana chingo watenderana nazvo huenda muchinosangana. Saka ini ndo pandakawaonawo mugrupu muye tataura ndo pandakazotumirawo picture yemota yasekuru. Zvikanzi aiwa hauya kuno tiite sei? Tiende. Saka iwe uri kuti pese pawaisimuka uchibva kuno nemota yasekuru vanhu ava wairamba uchitaura navo here? Communication yakazoita breakdown papi apa? Ndakaramba ndichitaura navo kubva ndiri kuno unosvika pandakapinda maMutare. Ndapinda maMutare ndakazonowadzimira foni nekuti ndandakunakidzawo nemafaro. Nguva yatakataurirana wanga unyanya kundipa pressure yekuti kasika. Saka pandakavadzimira communication pandakazobatidzwo foni yangu ndichizowafonere iwo akanga nhamba dzavo dzakasikachaite. Ndakazobva maMutare unosvika kuBedbridge nhamba dzavo singangoende chiti pamwe dzichazongoitawo ndasvika. Pandakasvika ndakagara svondo rese handina kuona kana change yakaitika. Zopedzisira ndafunga mweya kuti handidzoka. Alright. Iwewe ndisandasvika kusvondo rese uchigara une motikari yasekuru. Ndinoda kuziva kuti iwe wanga une license here? Kwete ndanisina. Saka maroad block waimapfuura sei? Nekuti isusu kuti tisvike panapa tasangana nekana 10 chaiyo, iwe waimapfuura sei maroad block? Maroad block ndakangomiswa ngati 2 maroad block andakamiswa. Ekupinda marondera nepamureva ndo maroad block ega andakamiswa, asi kwese ndakatenderwa kunzi darikako sizvo ndasina kutakura vanhu. Unotakura vanhu. Saka mari yefuel iwewe yekushandisa uchibvayo kuno kuchisvika uko wakaiwana kupi? Ndakatorera sekuru wacho. Wakaba zvisine mari yefuel? Ndakaba zvisine mari yefuel yacho. Saka musuwe pamba panga panani? Sekuru wangu wabuda ndasara nemumwe mukomana akanga aripo tiri wairi. Tiwanga asara mukomana uyo angaenda kumombe. Ndasara tiri pamba. Wanga unyatsogona kudrive here kana kuti waitongojobera zvako? Kudrive ndaigona. Kudrive wangu ndiri mudiki, kudrive ndaigona. Takuda kusvika ku1 week uchigara kuBedbridge ndizvo? Waigara pai? Ndaiti kana kadoko ndaingorara mota, hapana kumwe kandaigara chimbomirira nchiti pamwe nhamba dzavo dzichaita. Asi ndakaona nguva yarebesa zvisina chakachinja. Iwe sekuru akambotrai kukubata here kukufonera kuti uri kupi? Hongu wese wakandifonera kusanganisira nemapurisa aita nyaya dzangu ndikavabloka nhamba dzavo wese. Ukabloka. Wati iwewe wakazinga wakudya hako nyika rutivi kawa kuBechina. Mari yacho yanga ichiri kukwana here kune yangu wabaiya? Hongu. Saka waidya nana unosangana nasisi dhori here uko? Kwete ndasina nguva iyo ndaisvika hangu kuti ndozobatwa. Saka unomvura kuita zvemabhebhi? Ndaingofamba chilagwa changu. Alright. Ndoda kuti tasvika ipapo pakudzoka kwako apa pane pawataura kuti inini ndakazowafonera ndichiti ndiri pakati ndasiya mota ipapo. Changa chakuita musoro mako chii manje kuti uzofunga pfungwa idzodzo? Ndakaita pfungwa dzandazinda ndakazoregreta kuti zvandandaita zvanga zvakashata. Saka ndakazofunga kuti ndege ndifonere sekuru wauye wachiita sei, wachitora mota yavo.
Pandakafona ndichitaura kuti mota iri panzvimbo yakati. Nzvimbo yandakadarika ndichiona ndichienda ndasandasvika unopaka mota ipapo. Saka mapurisa ekuno akabva akasikafonera ikoko ndisati ndasvika panzvimbo yandaiti mota ndopairi. Pandakazosvika ndichipaka mota iyoyo mapurisa aya anga atosvika kudhara chibva ndabatwa. Iwewe dai usina kubatwa, strategy waida kushandisa ipapo, waida kuzvifambisa sei? Tomboti nhasi dai usina kubatwa iwewe ndisi kutaura newe, waida kuzvifambisa sei? Ndisifunga hangu kuti ndichaziva kuti dai ndiri papi, asi dai ndakatotiza, dai ndisina kuzombobatika. Ini ndoda kumbonzwa pfungwa dzako iwewe kuti chii chawaifunga, chawaida kunyatsoita. Waida kungosiya mota here, otiza here, kana kuti waida kusiya mota uzofonera sekuru kuti chiendai pakati, waida kuita sei? Ndakatanga ndatofona ndisati ndasiya mota kuti wauya wachitora mota. Kana ndasiya mota paya pandandataura ndobva ndatiza. Kuti wasandionepa. Wazosvika inotora mota waizoona pasina munhu. Pasina munhu. Iwe ifunga here kuti sekuru ari kunzwa sei? Panguva idzo dzandombozvifunga nokuti dai ndakazvifunga kuti wainzwa sei pamwe ndikadai ndisina kupara mhosva. Usina kupara mhosva. Sekuru awo kama hwaonewo wakamira sei? Sekuru awo kama hwawo uriwe kwana amai. Hanzvadzi yamai. Hongu. Saka iwewe uchizobatwa, tiri kufamba nenyaya yedu, uchizobatwa, wauya wakupiwa mutongo wako. Wakanzwa sei uchizoona sekuru uchipiwa mutongo wako mukoti? Sekuru wacho ndo wamwe akataura kuti aiwa muregererei kudai, ndo saka ndakazotongwawo suspended sentence gore rese randakatongwa tichibva rasendekwa parutivi. Ndobva rasendekwa parutivi ndanzi ndiende kumba. Saka sekuru vakakununura kapa? Aiwa handizvozvo chaizvo. Iwe wazonunurwa apa, wanzai wanga uri mwana mudiki, wanga une makore 17 ndizvoka? Kana ndisingakanganise. Ndakuda kuchinzwa manje iye yekuzoti iwewe uri kunzi wakanotorera munhu zvechisimba, mhosva yekuti yakanyatsokuitika sei pamakapanana foni apa? Nemukomana uyu taiwirirana wanosenzawo mubhuku medu achichengeta pamba pambuya wangu vabereki vake. Katsande village tiri kwaMutoko muno. Alright, ndizvo zvatipfurire dumbe. Tadaro achichengeta pamba apa ndainge ndine foni yangu Tecno Spark 10. Ibva ndamupa foni achiti haana foni yekushandisa sezvo ndainge ndine foni mbiri. Basi ndaidawo mari. Ndamupa foni takabva tawirirana kuti achaita sei achandibhadhara after 2 weeks. 2 weeks dzakapfuura. Ndaenda kunobvunza mari yangu. Ndaigara maMutoko center muno iye achigara mumaruzevha kwakatsandi mumavillage. Ndasvika kumavillage kwe ndakaona foni yaasisina akatoitengesa atooneka mukafoni kambudzi. Apa mari yangu mubvunza haana. Ndakabva ndambomusiya. Ndazodzokera futi mumaruzevha ikoko ndinomuone ndonopiwa mari yangu. Ndasvika futi ndiri kuona same haana mari. Foni akatengesa. Ndakamuti iwewe foni wakatengesa. Ko mari wakapiwa yacho iripi? Chifano ndipa shoma sezvo wewe wakatengesa foni swap and top wakapiwa kafoni kadiki chindipo shoma mari pane mari yawakapiwa. Akabva ati ora tinozodzoka shondo rinoya achita seuchitora. Kwakabva kwaitika nhamu wabva waita sekuru wedu wangu akashaya kumaraini ikoko. Pandakaenda kunhamo kwa sekuru kuwe. Ndakabva ndaenda kumba kuona ndamusvikira arega wabereki wake asipo. Ndakamusvikira wabereki wake asipo ndoba ndamubvunza ndati mari yangu zuwa rawakataura rakaita sei rasvika chindipa mari yangu. Akabva ati hana mari. Kana iwe wakunyanya kunetsa ndichakutsvagira foni yako ndikudzotsere. Ndoba zvakabva zvandirwadzawo moyo ndikati munhu andakapa chinhu zvopesira achitengesa. Ndoba ndakafunga mweya kuti ndakabva ndapinda mbama zvechisimba sezvangori mukomana akaenzana neni. Mandamutorera Sun King solar power bank chine solar yacho nehembe dzake dzese negas tank neautomatic gas cooker 2 plate stove yepagas. Ndamutorera zvinhu izvozvo ndakabva ndauya kusenda kuno kwandaigara. Alright, edition. Munhu uyu makarwisana here nekuti simba racho rongona rekutaura zvizvo wataura izvi. Makaita kakurwisana here musi wacho? Takatomborwisana achida kuzvirambira pesira azongondisiya zvanzitora hamene hako uchazviona. Ndobva ndakazotora zvinhu zviende zvechisimba ndazvitora ndibva ndauya nazvo zvinhu zvekusenda kuno kwandaigara ndaimbofungira kuti pamwe akazosvikawo kumapurisa. Alright, apa kusenta apo wanga wadzokera kwasekuru kuti wanga ugara wega? Aiwa ndaigara ndega. Wanga ugara wega? Hongu. Pane pandisina kunyatsokubvunza panyaya yemotikari kuti motikari iyi yawakazinge watora yaiva motikari yakaita sei? Akanga iri Fortuner GD6 yandandatora. Edition. Wanga watora mota ipi? Fortuner GD6. Alright, ndo yawaitsika GD6. Svika kubheshina. Aiwa, wanga une zviviri. Tiri kutsanangura zvedu. Saka iwewe wakazoona mapurisa akauya sei kwauri nenyaya yemukomana kuti akakutika uchazviona? Ndakaenda mumwe musi webirthday rangu mashure musi wa24 Feb. Wangu musi webirthday rangu. Ndaida kudzika pamaraini ikoko kubirthday party yangu. Ndasvika pachikoro chiri musendamo panonzi paEdward Jack. Ndakabva ndanosanganawo nemumwe mukomana anga achitobudawo jeri musi apa ndakambomuona gore rakapera kujeri. Ndamuona achibva andudza kuti wangu ndine nzara unozviziva iwe upenyu hwekujeri handina kana chandinacho.
handi kwaBruto anorova madrugs. Pane mumwe mukomana anotengesawo madrugs musenda anonzi Bruto. Ndoita seumbononditengerawo 1 bhodhoro remushonga. Ndopandakabva ndadzoka naye kusenda. Ndichingopinda mugaza raBruto muye ndomandakabva ndandombopedza kana 10 minutes ndapinda imomo ndakabva ndasunga. Alright. Uchisungwa iwe uchenda mudare redzimhosva. Uchisvika uchiudzwa mhosva yako iwe sematauro awaita pekutanga kuti wakabva wanzi iwe wakambopara mhosva kaiwe takukupa mutongo yawataura pekutanga yawakapiwa. Wakanzwa sei? Kuti apo wakaona kuti wakutoenda kapa. Ndakarwadziwa asi pasina chekuita. Nokuti dai ndine mari pamwe dai ndakaita piwa ndangotambira kuti ndozviripo. Hama dzako vana sekuru avakauya here zvakare kudare dzemhosva apa panyaya yako yechipiri? Kwete hapana hawo akauya asi baba wangu chete ndo aningati ndo akauya. Ndo vakauya chete. Ko baba pamhosva yekutanga vakauya here? Hongu. Vanga varipo futi. Hongu. Alright. Aiwa tiri kunzwa zveshwa kuti wakazopiwa mutongo wako wamukati mejeri. Asi inini edition ndichinzwa nyaya yako yesei kuti wanga uchigara nasekuru. Ndingada kuziva kuti edition iwewo upenyu hwako uchikura waiwa upenyu hwakaita sei? Inini ndakakura nchigara nababa. Amai wangu handisati ndakambowaona maziso mangu kusvika pandiri nhasi. Kwakasiyanawo nababa wangu ndine 3 months dzekuberekwa. Tatakura chichengetwawo nababa. Kusvika ndikure ndiende kuchikoro, kusvika ndinyore form 4. Taingogara nababa. Ndanyorawo form 4 ndo pandakabva ndagara nababa ndibva ndaenda kunogara nasekuru. Wandidaidzawo kunge ndichivabatsira mabasa epamba. Alright. Mararamiro ako iwe uchigara nasekuru upenyu hwanga huri sei wakugara nasekuru? Aiwa hapana chandaimboshora kuti changa chakashata. Zvese zvandaida chese waindiitira. Wakazopedzisa iri chikoro pose apa wati wakabva kwababa uri form 4? Ya, ndakanyora form 4, ndanyora ndakazoshayirwa mari yekuti ndinge ndichikondinya kuenda kumberi. Apa ndatopasa. Ndakabva ndazongonogara ndo pandakatowana sekuru handizoti uya ugare kuno ita sei uchindibatsira mabasa epamba panozopera 2 years ndozoita sei ndozokuendesa kumberi nechikoro. Ndozokuendesa kuchikoro. Wanga wapasa zvakadii? Ndakabuda ne6 masubject pa form 4 yangu. Wanyora mangani? Ndanyora ari 8. Aiwa saka uri shashaka unogona naye edition. Aiwa nani zviri nani. Alright, sekuru kwanga kuna mbuya here uko? Kwete. Alright. Ndaigara nasekuru chete ambuya vanogara kuHarare. Uko taita zvekuchengetawo huku paplazi. Taichengeta huku nenguruwe nemombe dzasekuru paplazi. Iwewe panyaya yekutanga kugara nasekuru apa chakazokunyanya kuda kuti unyanyotore GD6 unoitengesa, mari yacho wainyanya kuishandisei nekuti wanditaura kuti waigara zvakanaka ako nasekuru? Mweya yacho ino ikangokupinda nemusikanzwa zvekufurirwa izvi chandaimbodira mari chaicho hapana. Kwaingongobvuma wofurirwa zvinhu zvisina basa. Wanga ukangofuririka? Ngofuririkawo pasocial media ndibva ndangodvumawo zvinhu zvisina basa. Hapana chinhu chikuru chandangati ndaida kushandisa mari yandaida unopiwa. Yona hapana chawada kushandisa? Hapana chinhu chikuru chandaiti ndaida. Alright, zvakanaka. Kuzvinotoda kupinda mune chimwe chikamu chandingadawo kuziva kuti taona nhasi wakarova sutu yako yawakarova tasvika uchiita zvawanga uchiitawo pano. Tingada kuziva kuti tonzwa kuti mumajeru munoitwa maprogram akasiyana siyana amunoitiswa kuona nasekuru. Iwe ndepi program yawakuita zvawakugara mujeri panguva ino? Program yaningati ndakanyanya kuita pajeri nenguva yandagara pajeri. Zvekurima zveagriculture kumbendo garden tachidzidziswa kudyara miriwo yakasiyana siyana nekuitawo mabasa emaoko mamwe akasiyana siyana. Ndo zvauri kuita iwewe? Ya. Saka iwe zvii zvauri kudzidza pazvidzo zvauri kuita izvi? Ndatodzidzawo kuti ukabudawo panze unogona kutogadzirawo uchitanga kudyara patsva muriwo wako ukatokura ukatotengesawo uchiita mari uchisiyana nekutorera vanhu zvinhu zvavo. Saka edition pane pawataura uchiti wewe panapa uri kuita zvokurima mavegetables nezvakawanda, ndezvipi zvimwe zvauri kuita muri mugadheni muno? Tinorima mhando dzakasiyana siyana dzemiriwo, torima viscosi, chirima mutsunga chisanganisa nematomatoes. Sanganisa nematomatoes. Pane kwandaona kuti panapa pane vana vechikoro, ndangonzwa kuti panewo chikoro chamunenge muchishandidzana nacho here muchiita mabasa enyu masungwa? Tinenge tichibatsidzana nevana vepamunashe private college, tichibatsidzana kurimawo zvegarden izvozvi. Udzidza zvakawanda. Udzidza zvakawanda. Saka iwe munashe apa ndinoona kuti vamwe vacho unotoona kuti ndevezera rako vari muchikoro, unenge uchinzwa sei uchiona vamwe vana vako vari muchikoro uchibatsirana navo, unenge uchinzwa sei mwoyo mako? Ndo pandinofungawo mwoyo mangu chiti dai ndabudawo panze ndanzodzokera kuchikoro zvekare. Udzokera zvakare. Saka vepamunashe vakakuti wabuda uya udzokera kuchikoro, ungoda unoitei kuchikoro? Ndinodzokera kuchikoro.
Ndipo watilota makombeshows kapaya. Hongu. Alright, tinovimba kuti vari kuzvinzwa ende uri kudzidza zvakanaka. Tiri kuona kuti wewe chakakupinza mukati meusungwa pekutanga sekuru vakakununura wanga uri nyaya yekuti wakatora chisiri chako. Pechipiri ukazenge wanetsanawo newawakanetsana naye. Ndoda kuti panguva ineyo chichaungada kudzidzisa vechidiki vari kunzwa nyaya yako nekuti zveshe wana vechidiki mazuva ano muri kuona lifestyle yembinga ndizvo munoti mbinga ka kuti boss ningi movha mazvichiva. Saka ndapi mashoko ekurudziro wangoda kudzidzisawo vechidiki vari kuita zvawaita iwewe vachizosangana kuzotiwo wasvika nhasi munantaisireva. Ndongoda kuudzawo hangu vechidiki vamwe vese vari panze kuti vari musaite ruchiva, raramai upenyu hwako iwo zvauri, dzidza uzvishandira nemaoko ako, kwete kuda kuita rupenyu rweruchiva kuda kurarama zvinhu zvausingakwanisi, unozopedzisira wa munzvimbo yakashata newayo majeri. Nzvimbo yakashata asi ndikuona wagona kuri iwe wagona kuri makaiwe. Hongu. Hayo nzvimbo yokuti yakashata but ina ndigona kutorima iwe unotondikunda kakurima. Yachi yakashata ire. Kana panze pacho unogona kudzidzisawo chirima. Usinonge wakapinda majeri. Upinda majeri sure. Iwewe apa wakatadza. Wakatadzira sekuru. Wakatora GD6 yawo ukada kuenda nayo. Shamwari yako iyaya ukaitorera zvinhu nokumbunyikidza zvese. Ndiapi mashoko waungade kutaura kuna sekuru panguva ino uyezve nekuna baba vakakuchengetawo vachikurera iwewe? Aiwa, ndongoti kuna sekuru wangu handinozonge ndakanyanya kuwaona hangu pandakabuda. Ngoti sekuru ndakakutadzirai mundiregererewo mune mwoyo wenyu wese. Kuna baba wangu ndozoti aiwa musara setariro ndodzoka manje kumba. Zonokondinya kuenda mberi nechikoro. Tinokondina mberi. Ko inini uri kundivimbisawo kuti uchazoi iwewe kanda kusiya pano pandichazokuona next time. Aiwa, kana kunzi muchazondoonawo nemakore mashoma anoteera pamwe mungazotondione ndiri kuchikoro. Kwete kuti ndiri mune ino nzvimbo. Alright, kuchikoro kona mukana kudzokera kuda unoitei? Da kumbonoita macommercials. Macommercials. Da kusenza mubengi. Hongu. Da kurwa kasutuka keblue. Alright. Edition ndichida kupendera nechirongwa chedu ende zvipo zvaungade kumhuri yeZimbabwe kuti vakubatsirewo uri mukati muno mejeri uchishandira watwasara nenguva yakareba sezhiya. Angoti 8 months nemazuva. 8 months nemazuva. Zvauri kuda kubatsirwa nazvo uri mukati mejeri rino uyezve pauchabudawo nezvirubatsiro rwaungada. Rubatsiro rwandingati kunyanya ndingauda hangu ndabuda panze. Yoti kana pano vanokwanisa hawo kundibatsira ndine shungu hangu dzekudzokera kuchikoro. Da kudzokera kuchikoro. Ko kana uri mukati muno kuno kamuite here maprogram ekuenda kuchikoro? Pajeri yedu pamutoko pano hapana hawo ari kuenda kuchikoro asi kana kunzi zvaiitika tingada kudzokera kuchikoro. Hongu. Alright, tinokutenda edition watipo mukana kuti taure newe. Tinovimba kuti hauchadzokeke chitatu handika ndikeke kupedzisira kakusangana newe. Wati ndikasangana newe futi ndabuda muno unenge uchienda kuchikoro uchida kuita macommercials ako. Muri yeZimbabwe ndiye edition Nyamiti mukomana ne18 years akachitsanangura mhosva yake kuti yakaparika sei, kuti ndakafuririkawo manzwa nyaya dzesocial media idzodzi ende zveshuwawo mumagrupu imo munotonzwa munongotumirwa zvima aiwa ka haikungojoina zvinhu zvausinganzwisise. Variko vanhu vari kuskama vanhu vari kuskama vana vechidiki vavo. Atsanangura akati ndakanzitumira picture rako kunyange mota yakabiwa nyange isina kubiwa asi kana munhu kana ari jeni unogoti kune mwana mudiki uya nemota yakabiwa here. Asi ndotaura kuti ndozviri kuitika mhuri yeZimbabwe. Ngatinanzerere kuvana vedu vane mafoni wako kuti vari kumbotaurana nani nesuwo vanhu vakuru ngatingwarirei vanhu vari matsotsi ariko kunzoku. Saka ndinokutendai nekuna chirongwa chenyu. Ndini wenyu Pelagia Wakampurwa kana kuti Sokostina Mosara Shakanaka.